guys amana andiri kufara zvisingamboiti nenhau yekuti tapuhwa mazenge nesemende nezvimwe zvinhu zvakawanda wanda zviri mukati umu. Saka isusu takumuvha pakicheni sezvandakambotaura. Hozi yamirira kupfurirwa. Saka ndiona sekuti ndofunga material yedu vachiri chena. Zviri sei? Sister munofara wenu. Ngatange pahozi. Tiri kuti kudii mazenge amaereva auya. Ini ndine mufaro zvikuru sister nana gogo nana mai nana mama vari kumusana kwangu. Zvinhu zvedu zvauya na sister. Hozi yedu yechitoroverwa Marata kuti ichitodi ichitopera zvayo. Saka tototi mazenge edu Marata edu zvapera. Pari pasara mawindow nemukova. Kuti hozi chinzi zvapera nekuzoplasta semende dzekuplasta nesamafloors. Saka tozvitenda. Ndiri kufara chaizvo. Ndiri kuona mbasho no-kitchen nemazenga. Ndiri kuziva kufara maningi. Ndinotenda. Asi sizvo zvega zvatauya nazvo. Tauya zvakare nemamwe mabheke 5 esemende kutora kuti kitchen yedu inge ichibatsirwa because semende yedu yanga yakupera. Saka mune 5 mabheke muvherisa. Tinotenda. Tobva ipapo toenda zvakare pawaya dzenyu dziya dzatakanga tatora but nhasi tasveta dziri 5. In case dzimwe dziri kudiwa kwanga vachisunga, dzimwe dzichadiwa apa, dzimwe dzichadiwa apa. Saka nango tigare takavha waya dziya 5. Tozoti zvakare mawindow frame ekitchen because takatoda kuti paiswe mawindow hatidi zvirubu. Saka ndatenga 2. Ndizvo eka kuti asizvo. Ndizvo tinotenda. Ini ndinotenda zviri kuitika izvi. Ende zvinitsakisa ngofu because kune machangana kama ngatana malakutwa. Ende nyika ugeza katirwa hina. Ende wafamba nyamhla vawile mazenge pakati kuna semende. Ikai kwa zvinoti simbi tekuyakisa kitchen. Vavile natona ende ntogesa ngofu tiri wakawafamba. Ende kwachima ko futi vanhu vakona active. Mavona lezvinga kazona. Nazvikesa. Chataura ichinzwi. Ini ndiri kutenda mubashei. No kitchen, no mazenge, no na awo okuisa pamawindow. Window frame. Nema window frame. Window frame wako nawo kumadanja kafuna kudzinorema. Ndimagona nesemende. Nesemende zvese nemataimu waya. Nemataimu waya wakona. Tinotenda. Zvende kamulana kamaparadza zvatsakisa. Ile ka village deruko leno kamakwara ende zvitsakisa ngofu. Amawindow makona futi anisile. Zvingana zvatsakisa ngofu. Kwakamakwara village akesi. Amen. Ndinofara kuti zuva nezuva ndinoshanda pano, ndoshama komba, ndoita izvi kuti imba vamweni vangu ibudirire zvakanaka. Hatina godo kuti hatishandisa hatizvidi. Isu takabatana village deruko muno muchipinge. Amen. Amen. Nasi mbuya vari kuhwa gumbo ravo. Vanoda kufamba mbuya vamadhiringa azvibani gumbo rogwadza. Kutenda topa kutenda. Topa kutenda baba. Topa kutenda Jehova topa kutenda. Topa kutenda. Topa kutenda baba. Topa kutenda Jehova topa kutenda. Topa kutenda. Topa kutenda. Topa kutenda Jehova topa kutenda. Topa kutenda. Topa kutenda. Topa kutenda Jehova topa kutenda. Asano famba. Topa kutenda Jehova topa kutenda. Topa kutenda. Topa kutenda baba. Topa kutenda Jehova. Imba ya pera. Pasara kitchen. Kutenda baba.
Jehova tenda Jehova ndopa kutenda ndopa kutenda baba tenda Jehova ida ndopa kutenda basa riri kufamba chaime ndopa kutenda nesimba tina godo ndoshandira umwe wedu awane pekugara kanziyo kangu tiraita dhirama ndoti shishiro chabva mudondo choona vana vete vakati mukamuka unzwe zvemashoko mashoko ngeari paye pamunyambezi pabuda mandoromana gwembete ndipe museve ndifure zimba rababa rione kumurukuta ashandi geza mabori tione kutatese Chidedembo chonete. Ai mina ndititiwe sana numuchangana la chikakhuluma la ishona yey ayikulile Makwini connection yacho ikulile mina numuchangana phela anitwisisi andayile hile mani vakalawula la achiyemba iwo chidavira nziyo ine uri kumafuro eng'ombe so atozvitenda saka apa iko zvinotoda kundo offloada asi tisatando offloada chimboya kuti kitchen chimboona asi zveriswa vemeba tinakutenda maiwe vanhu nhasi vasenga zvitina vasenga atozvitenda mazvikunyiwa nejecha ratisengwa vakomana ndakachakaome manje ndendatoone kuteki uya famba uone yakakura nakudakuemaigumefunganderewe yakakurisa munotoshaya kuti modisi echipinde pamukova tiri mukicheni yambuya mairopa muna wasei uyai apa kicheni kucheni here icho andeta zvakadata zvokudongorera manje ayatopera saka ndatonyumwa kandatouya nemawindowframe mangwana mawindowframe nedoframe mangwana kuti doframe ringaiswa nemawindowframe acho vedu kana ndikuziva vachiri chena vari kutipa pressure mona kuti kana tichiorganiza zvinhu ndechingoti tikati tikati miremire but vachichena vasitomudaza zvokuseka kureva kuti ruoko rwavo aiwa munhu unoda basa rake saka vana nguva yekuzorora ita sei but ndofunga pachazongowamisa vanga chichanzi dhiram kudire kuzoti wadai ndofunga nditi ndora munozoshandisa mangwana saka mapfupika zvokuti hamutasvikirapo saka anzi mangwana rinodii vazoro plus mukasire kugumuka asi tinozviti adambo kutendai vachichena zvokwadi hatidi kureva nhekutendaiwo nhasi wega ndozuva ringatondora tatorega unatsokushanda aiwa ndozvitenda ndozvitenda ina ndambofunga ndichanobuda chirehedzi kundotamedzana ndichida kuita kana mamwe mamiting achatoda kuti mvura saka tozvitenda saka iko ndinochirega tino offloada ndimanye kudzokera kune network uko